vakomana vekoza the Children of Zimbabwe War Veterans Association vaiva vachinyadzisa vakuru vavo zvamboziva kuti ndo vana vema-war veterans, ndo vana vari the ruling party. Kana tichiziva kuti vakomana kuri kunzi kune mari iri kuendeswa kuma-war veterans, ndo vanhu vanoinzika ava vaya vakanyadzisa vachiti yes, we are celebrating our heroes day and the Zimbabwe Defense Forces, but chimboona this situation sanapinda mashoko nemapictures vabudisa ndobva subscribe like turn the bell icon vanoposta mapictures amuri kuona nyora chiti today ED will officiate the Defense Forces Day. You will stand before starving junior officers to tell them zvazvangaimi zvamukono during SADC summit. Junior military officers are on the receiving end since he took power getting $200 against $540 Mugabe time, the worst paid in SADC. Vanoposta mapictures muchiona shangu iyo siri muri kuona kuti pasi iratidza kuti yakatodambuka nekuti haazokwanisa kuichinja. Tinoona kuti uyo lady anamupurisa tokuona kuti uniform yakapfeka iratidza kuti yakutokwatuka yakutodambuka nekuti they are failing to replace. Maybe vanenge vachipiwa the government is not providing them with new uniform. Chipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi zvati kunzwa vakomana vachiti aiwa government inenge ichiti svasvangai vakomana but vasingazotarisi kuti environment yavo iri conducive here. Vanoda kuti vari pabasa they cannot oppose, vakomana vari kuacta accordingly. Chipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, so no subscribe or like and turn on the bell icon.